Hello guys, tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Zuva nhasi tine nyaya inorwadza yemunhu ari kupupura, baba vari kupupura kuti vakaita human trafficking, vakaita mutilation. Munoziva inonzi mutilation, kutora mabody parts kuti munhu aite mari. Vedu veka nyika yedu yava kurwadza. Tisati tapinda munyaya iyi, ndangoti ndiuyewo kuti vanhu vari kuJoburg, Minister Michael Maendere, the unveiled Zim Praise, vanenge variko ku Bryanston ku New Life Church, I think ndiye iri freeway muna N1. Musasarira, iri kutanga na 3 this Saturday. Matickets munotenga online, ndichasiya link. Handiti handei tose tinosangana, tinofara tichirumbidza Jehovha nekuti nyika yatakurarama haina kunaka. Regai tipinde munyaya yedu. Makasimba here Tete nevedare. Tete ndine nyaya iri kuita weigh heavily on me. Chandakadya chamuka Tete, regai zvichinzi munhu harovi, chinorova ihuku nemombe nemhuka. Makore 12 Tete ndakaita chivi, ndakapara mhaka, ndakatyora one of the 10 commandments, thou shalt not kill. Tete ndaiva snake under the grass mazuva aya. Ndaitogarawo kulocation mazuva aya, nditoriwo church leader, asi munharaunda yandaigara hapana kana kazvifungira kuti the human trafficker mukati mavo emedhara Tete, nekuti kuvanhu vekunze ndaitovawo nechinzvimbo muchechi, which made my hunting easier. Zvainge zvisingazonetsi kuchachura vana vemuchechi ndichivaendesa for rituals. Ini hangu ndaingova nobody mukati meupenyu, ndichibetsera vamwe kurarama. Pane pamwe paunonzwa kuti ndiri kurarama, asi upenyu hwandiri kurarama hausi hwangu, ndiri kungoperekedza vamwe kunamata. Saka Tete kuti ndizobata mushonga, taiva neYouth Camp kuEastern Highlands, Manicaland Province, asi location handichatauri hangu nemo Tete ningazozikanwa. Takatora vana tikaenda navo kuYouth Camp kuya, kwaitwa zvakasiyana-siyana, magames, grooming, managing schoolwork, tichingodaro vachidzidza zvakasiyana-siyana. Pacamp pataiva paive pedyo nebhodha Tete, zvekuti ukatotora maroad emusango aya anagwinya road, yekuti unotogwinya unopinda Mozambique nekudzoka pasina kana zviona kuti wadombobva. Camp iyi yaiva deep mumamisha, zvekuti malocals hatombodi passport yekupinda Mozambique and vice versa, ingori in and out easy, zvekuti mamwe locals anotori nehama dzinogara Mozambican side, mamwe wemamoscan atoriwo nehama dzinogara Zimbabwean side. Hapana proper border post inoregulate movement evanhu, ungori muganhu wekuti panozi ndipo panopatsanura nanyika Tete, koteverawo zisango. Saka kuti ndizive zvasekuru ava Tete, manheru taiti kana takavata taiona moto uchibvira nechekure, kuti pangaita munhu abatidza machisa sango rikabatira, uyu waiva musi wekutanga. Second day ndaona zvaitika zvakare. No man, hakusi kupisa sango uku, sokuti moto wacho unongoonekwa manheru. Saka ndakadhisaidha mupfungwa dzangu kuti ndaizonoona kuti chii chaitora nzvimbo, asi ndaifanira kuzviita in a clever way kuitira kuti ndisazoshayikwa pacamp zvisina explanation. Ndaingofanira kuita fungira mumwoyo rwendo rwembo. Vana vakadya zvamanheru, maactivities aiva atopera musi uyu. Chaiva chasara kuenda kumatents avo vonova. Ndainge ndisingavasiyi voga, paitowa nemamwe mayouth leader kubva kune mamwe masangano. Ndakapinda musango zuva rava kunovira, dai ndaisangana nenyoka ndaikoborwa yaingozofa yakaloda. Tete ndikafamba ndichingoinda, asi ndakanzwa ngoma dzorira nechekure, ndikazwa kuti ndainge ndosvika. Chimwe chakaita kuti ndifambe mudondo Tete icuriosity chaiyo, kuda kuona kuti kwaivezwa moto each and every night kwaimboitwa nezvei. Tete ndakanosvika pamusha apa ngoma dzichidandaurwa mhane zvokuti unotombokanganwa kuti wauya kuYouth Camp. Tete pamusha apa paive nemakuerere evanhu vaive vakaita mavhu nemarara kuwanda. Ndakasvika zvangu ndikagara kumapeto kwemusha, ndichiona vanhu vaibuda mudzimba vakazorwa madota vachipemberera kuti vaive manew initiates. Mainitiates echiko, mubvunzo uyu waizopinduruka mberi. Ndakagara ndichiona ndava kuti regai ndidzokere kusati kwavira. Ndipo pandakanzwa ainge ari mukuru wavo achindidana nezita rangu rekuzvarwa. Ndakaramba ndakastika semunhu aputa dombo kuti aindizivira kupi, nokuti kubva pandasvika hapana ndainge ndambotaura naye. Vanhu vaive busy umwe neumwe achiita
zvaanoita. Tiri ndakaita senge ndisina kunzwa nokuti murume uyu ainge akagara pacheya haana kumbobvira anditarisa, aiva akatondifuratira akatarisa mumoto. Ndakasimuka ndichidedera apa maziso evanhu vaivepo anga ati je kunditarisa. Murume aive agere pacheya akanditi ndiuye ndigare ndakatarisana naye, aive akakomba choto. Ndakandogara opposite murume uyu tete, akaita nguva anyerere arizi, akaita kundijokora senge shumba yaona usavi. Ndaiti ndikatsikitsira pandinosumudza musoro ndinowana akanditarisa zvekundijokora zviya tete asingabwaire. Akatanga kutaura akanditi aiva ndoona kubva pandainge ndasimuka kukempu nemafambiro angu kusvika ndisvike pabira rake rinoyera, zvokuti dai anga achida kundiparadza upenyu hwangu kare angadai ashandisa mapowers aiva nawo kuti ndipinde munjodzi, nokuti hapana anosvika pabira rinoyera asina invite. It was strictly by invitation only. Ndaitogaya kuti heya zvemushonga zvitori nemahairaki futi, ingakudzidza hakuperi kundivaita kuti ubate mushonga. Honai akanditi ndine bright future kumberi kwangu, kumura dare kwandainge ndaita ndaizobhadhara zvangu pamberi apo. Asi for now, first things first, ndaive ndatosvika paposto, saka ndaive ndotoita zvepo. Akanditi nditarise moto waibvira kwechinguva. Ndakatarisa moto waibvira uya, ini ndaingoona mazimbe bedzi nehuni. Akanditi nditarise zvakare, ndokuona mazimbe muya maive nemari yaibvira, asi yaive isingaperi. Ndo magic zveidzi, mari yemapepa isingaperi kupfuta. Tete ndakakanuka nazvo. Akanditi mari iyi yaive yangu. Ndaizoita mari isingaperi senge ndaiona moto umu, asi ndaifanira kuvapawo something in return. Vaida mwana musikana asati aziva murume. Kana ndaizouya nemwana uyu ndaizopasa test yangu. Vakanditi zama randainyora iri time yacho inopera after 2 months kuitira kuti ndiwane kuita gadziriro yangu yakakwana. Vakanditi ndakasununguka kuenda zvangu, vaizondipa munhu anondiperekedza. Ndainge ndauya neruti kuru tete. Ndakapiwa munhu anondiperekedza kudzokera kukempu kuya zvechokwadiwo pakaita pedo. Handizivi kuti inyaya yemushonga opaitawo pedyo genuine. Mukempu maiva nerunyararo chairo. Vanhu vaive vavete, saka ndakangosvika kupinda murumu mangu tete, asi handina kana kumbodzinhuhwa hope ndichigaya. Mwana musikana virgin, ndaizomwana kupi? Mudzimai wangu aive angozvara 2 boys chete, ipapo painzi mwana musikana. Ndidii kuti nditore iwe pakempu 1 zvaisingaiti. Ndaizopinzwa busy nevabereki vake ndikaita national headlines, koma lawsuit hawo. Paitoda kuti ndironge tsoro. Pari zvino kumbodzokera nevana vese vakakwana zvandichaita ndini ndaizozviziva. Ndaizoita mwana wekuba asanofanira kunditrasa kuitira kuti asafamba achiscreama taizobatwa nemaporisa. Kempu yakapera takadzokera nevana kumisha yavo, asi ini ndaive ndatova netarget yangu kare. Kumaraini kwandaigara kwaive nemumwe musikana ainda kusame church nesu nevabereki vake ainzi Fiona. Fiona anga ari mwana akadzikamira, exemplary child. Aisambomuona muzvikona akavharirwa nevakomana. Ndaizviona sei zvinhu izvi? Ndainge ndakamutsoma ndichitarisa mafambiro ake, ndichicalculate maths dzangu, plus just pakumutarisa ndaiona kuti nyama yake ichiri intact, haisati yakanganiswa nemakoronyera emuraini. 2 weeks ndichironga tsoro dzangu, ndaifanira kumeka sure kuti zvinhu hazvizoiti lead back kwandiri. Saka umwe musi Fiona achienda kuchikoro ndakamutevera ndikamupa lift, asi ndaive paalert kuitira kuti ndisaonekwe nevanhu, nokuti ndaitya kuti anonzi akaonekwa achipinda mota yababa Munya. Saka mwana akapinda innocently, plus nokuti aindiziva hana kana kumboramba. Handiti aindiziva nechekare, youth advisor wekuchechi angamuitei. Hapana, mwana akakwira mumota. Ndakaita urombo rakanaka kuti angasiya foni yake kumba, dzaisatenderwa kuchikoro. Waiti kana ukatorerwa uri form 1 waizoipiwa paunopedza form 4 okana wakutransfer. Chikoro chacho chaiva strict zvokuti imagine dai yazosendera vabereki vake message yekuti ndainge ndauya kuzomutora, zvinhu zvaisazomira zvakanaka. Ndakarova mota kubva kumarondera kusvika Manyikaland tete. Ndakaudza Fiona kuti pakempu paya panga pane ayemura the way she carried herself, saka vaida kunomupa bhezari rekunostadha
kuSouth Africa. Saka zvaitoda kuti auye in person. Vabereki vake taizovaita surprise, saka asatya zvake. Tete mwana akafara, tikafamba hedu zvakanaka. Takasvika patanga tine camp meeting paya, ndikati vazoti tisangane chinzvimbo kubva pacamp nokuti vaitya kuzonetswa nevanhu. Fiona, as innocent as she was, aingobvumira mudenga. Ko ndainge ndamumanipulata brain dzakezve tete plus nokunditrasta. Mwari dai vandiregerera ndakaita chini. Ndakasvika pamuzinda paye. Sekuru vekugara pacheya vakatigamuchira nemufaro, vakati vaifara kuti ndazadzikisa chibvumirano chedu. Ndakaudza Fiona kuti ndichambomusiya kwemazuva 2 tozouya topedzisa rwendo rwedu rwebhezari. Pane zvandaida kumbonomhanyisa, ndaidzoka. Fiona akaratidza kutya, asi ndakasiya ndati asatye, ndinodzoka. Vimba neni. Tete, I wanted to cover my tracks. Saka musu uyu ndaitofanira kuvata ndadzokera kulocation. Hapana aifanira kumbofungira kuti ndaiva neruoko. Ndakasvika kumba around 4. Ndaita kuburuka tete. Ndakasvika ndikazorora. Asi ndisati ndazorora, ndakambofamba nelocation zvisina kana plan kuti vazhinji vandione kuti ndiri around. Ndakazonopaka hangu mota yangu pamba. Ndinze gare foni yorira kubva kuvabereki vaFiona kuti asi tine program yekuchechi here, nekuti Fiona aiva asati adzoka. Tete ndakati aiwa nditori pamba, asi kana pasina dambudziko ndaigona kusvika pamba tiite monere pamwe chuma chemusukuru. Ndakasvika paya kokunyepera kubvunza kuti zvafamba sei. Vakanditi Fiona ainge asati adzoka kumba, which was unlucky. Takatanga kuita mafone calls kushamwari dzake dzekuchechi tichibvunza kuti vainge vaona Fiona here. Vese vaiti vainge vasina kumuona. Ndainyeperawo kuita solidarity nevabereki. Pane pawaireza red flag here? Hapana. Tete kupolisi kwakaendwa zvikanzi munhu anotanga kunzi missing after 48 hours. Saka tozodzoka toita missing person report. Takatovata kuvabereki vaFiona tiri about 8 vanhu vakuru, baba namai mufundisi, ine mudzimai wangu, mamwe maelder, my youth advisor. Baba namai Fiona vainge vaine grief. Maida kuti ndiite sei? Chemawo nevanochema. Titaenderera mberi nenyaya iyi. Ndangoti regai ndizokuudzai kuti musi weSaturday the 7th, Minister Mahendere, Zim Praise, Joyful Praise, The Unveiled vanenge variko kuJoburg New Life Church. Musarega kuenda. This event is sponsored by Nyaradzo. Uyezve muite maplan ekunyaradzo. Sawira mukuru anomira newe kana wawigwa nedambudziko rakaita seraFiona iri. Regai tiendere mberi nenyaya yedu. 48 hours the missing person dzainonoka kufamba mhani nokuti ndaifanira kudzokera kuMozambique mwedzi usati wagara. Procedure yacho yaifanira kuitwa mwedzi usati wagara. Tete ndaitononokerwa nezvese zvaiitika. Kwakaita masearch parties asi mwana hana kuwanikwa. Maposta akaiswa pose tete asi Fiona hana kuwanikwa. Ndakaudza vabereki vaFiona kuti ndaiva neworkshop yekubasa kuBulawayo, so ndaifanira kusimuka usiku uhwu kuti ndinobata mangwana. Vabereki vaFiona vakanditenda nesupport yandainge ndavapa. Vakati nzira ichavhurika, mwana tinomuwana. Ini ndichiziva kuti zvaendwa. Ndakadhiraivha motikari yangu ndakananga kunopedzisa basa randainge ndatanga tete. Ndakasvika usiku ihwohwo ndikaona Fiona akavharirwa mune imwe imba tete. Mwana achiundiona akafara chaizvo, akanditi dai zvaibvira tabva pano. Ane mazuva achirota zvinotyisa. Akandimbundira zviya zvewanana tete kuti mauya my safety net, asi mwana haana kuziva kuti ndaiva ndasindimara mwoyo nekuda kwemari. Pava pakati peusiku ndakanzwa ndava kumutswa nemachinda akule vecheya. Machinda aiva 2 zvikanzi sekuru vati nguva yasvika. Takafamba naFiona akabata ruoko rwangu tete. Dai ndaiziva zvaizoitika kuna Fiona ingadai ndakaita U-turn. Mwana akarwadzwa hake. Takasvika pamwe panenge pane chibako, varume vakabatidza zvivani zvavo. Fiona akanzi arare pasi tete. Sekuru vecheya vakabata mwana chibharo, mwana achingochema kuti advisor please help. Moyo wangu wairwadza kuti this was not part of the deal. Sekuru vakatsemura mwana kumubvarura. Machinda avo vakatarisa kana kutsukunyuka. Ipapo tete ndakabva ndaziva kuti marituals anoitwa nesekuru vecheya has
ekutamba nawo. Vapedza vakati yange yasvika nguva yekuti tiite basa. Tete ndaisaziva kana varombi vachihavhesta maorgans for rituals havatangi vakuuraya, kwete. One jinda rakulevecheya rakaburusa zibanga vakanditi ndiswedere pedyo nekuti raiva basa rangu. Jinda rakatanga nekugara mazamu emana. Ipapo Fiona akachema zvakandibata zvokuti ndakatomborutsa nzeve kwa mwana achingochema koropa zvarainge raita. Panga pane ane chirongo chekuchingidzira ropa remwana. Next vakatevera maziso kwakukodobora ari mupenyu. Kuva heartless kwacho nikisi. Ndakazopiwa banga zvikanzi ndipedzise moyo ndigovasvitsa. Ipapo Fiona ainge angova ropa, aiva kutanga kugwina netoo much pain. Tete kwava kumubaya mwana, kwava kutora moyo. Fiona ndiye si. Tete mwana akafa achirwadziwa kani. Nanhasi scene iyoyo is forever egged in my memory. Haibudi. Dai ndakaziva kuti ndizvo zvichazoitwa mwana tete tisina mbobvira, ndaita agree to such cruelty. Kuvhiya mwana ari mupenyu, varombi tisadaro. Bhodhi yemwana yakasungirwa matombo ikatakurwa ikanokandwa kurwizi. Matombo aive ekuti isayangarira pamusoro asi nyure iende pasi. Fiona ndiregerere. Ndinovimba mvura yakanyaradza shungu dzako. Advisor wako let you down. Takadzokera kumusha kwasekuru ndikanogadzirwa mishonga yangu. Vakanditi ndigare 2 days ndichisimbiswa hana yangu kuitira kuti ndisazorotomoke pana vanhu. Ndakadzokera kumusha search party ichingoripo asi I had to act normal kuitira kuti ndisaite give anything away tete. 3 months after death yaFiona ndakangotanga kuita mari out of nowhere. Dzimweni dzenguva ndaingomuka iri mumba ndiri ndoga ndaiona, mukadzi nevana vainge vasingaioni. Tete ndakatenga maproperties, zvigayo, lendi iyi hatitaure, kana dziri mota ndine fleet. Ndakazobva mulocation ndokuendawo to an affluent community kwaienderanawo nemari dzangu. Asi ndisati ndabuda mucommunity, maparents aFiona never stopped looking for her. Maposters ane face yake, they were plastered everywhere. Ndikafunga kuti I was responsible for her death. Hana yangu inoti pangu. Ndikafunga kuti I was one of the last 4 persons kumuona ari mupenyu. Tete uye firo yake inorwadza, musoro wangu unosvimba. Tete ndakararama life munongonzwa. Ndakaenda kuma exotic destinations, Fiji, Bali, Bora Bora Islands, kunoendwa nemhene, kune mvura yeblue. Dubai hatichatauri. Kana kuri kuEurope zvaitika senge ndiri kuenda kutoilet kandi. Sorry tete, musati kuvhaira, as I just want you to have a clear picture yegood life yandakararama. Ganda iri rikawana zvarinoda rinovaima tete. Regai zvichingonziva neganda remari. Ini nemhuri yangu takazvi-experience. Things were well until they were not. Papera makore maviri, Fiona akatanga kundipfukira tete. Mabusiness angu ese akawira pasi zvisina explanation. Munya akafuma akazvisungirira. Tinashe akawira muswimming pool tete. Zvinhu zvacho unoshaya kuti zvinombofamba sei. Tinashe aigofira mumvura sei. Iye aive a good swimmer, aitova lifeguard certificate. The irony yacho, mudzimai wangu akanditiza, Fiona anouya pandinenge ndiri achida kuti ndiudze vabereki vake chokwadi. Ipo pandakapedzisira kuona they'd lost weight maparents ake. Kushayikwa kwaFiona took a toll on them. They've never been the same since kushayikwa kwaFiona. Iye Fiona the late ari kundisawo pakaoma tete. Anodzoka here even ndikavaudza. Ndaifunga kuti kukandwa mvura kuchaseredza shungu dzake, asi mushakabvu ari kundisa pakaoma. Tete ndinotangira pai. Gogoi pano ndini ndakaita ritual sacrifice yemwana wenyu. Nekunditrasta kwavaita zvinobuda here tete. Kuzovapa bendekete rekuchemera nguva yamarwadzo. Vagozviziva kuti I was a pretender. Jere I'm not afraid of. Asi my fear is kana chokwadi chikazikana kuti ndairumira muvhu zvigodii. Apa Fiona haasi kundipa peace. I see her everywhere. Aimbotanga achiuya mumba ndikatiza
mansion kuda ndingawana temporary relief asi kozvino ndomuona every year akatsvukisa maziso. I feel kuti the more I delay ndichapedzera ndamhanya bani tete ndapenga chaiko asi dai murimi vedare maidiiko. Confess here ndidzimbire ronda revabereki vake ranga ropora ko betrayal yangu vanozoita sei. Ndimire pakaoma hama dzangu vamwe vangati udza vabereki kuti vawane closure asi sezvandambotaura they will never forgive me. They trusted me tete ndine nhamo yangu ndakambosvika pamba pana Fiona and I could not do it. Ndakatadza asi mweya waFiona wanditambudza tete handina zororo ini ndaneta nekurarama. Maziso emwana anonditevera pese pandiri mweya wake is torturing me. Sine kumuraya kwandakaita haibudi mumemory kubatwa chibharo kuerera kweropa kubvisa mapenzi. This is heartbreaking. That's all I can say. All right. Tinokutendai nekuona kwamaita chirongwa muzora nhasi. This is heartbreaking. I have nothing else to say. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.